Number 189. Hatina shapanyika atifari kuwa pano shinofata wea kuchaka mushano ya kuchaka mushano ya hatina mushapanika tinoda musharikure sitarau biza yoni kunopenya uwatese kunopenya uwatose mushaune runyara bafambira chazorora dai tine mapapiro dai uya tizorore dai uya tizorore wea wangu chiyara Vari ano sibangu anichaita kuda kwake iye ondi azororo iye ondi azororo. Number 202. Tenzindi tungamire mukati mezieto mananga andibata dimiro ondiwige dimimu tungamire tenzindi tungamire se
203. Para zira soko kone mono ese kana kune abo aka sungwa moyo timi zewa tendi kazi na inzire monya razi auya monya razi auya monya razi auya mutsi momoshele chitsi zochaba para zira soko kune mono ese monya razi oya usiku wapera zuwa rinobuda ronya raza mere kuchakwevese uma como ese zuwa rakasika monya razi auya monya razi auya monya razi auya mutsi momochene chitsi zochaba para zira soko kone mono ese monya razi Dokutewera mponesi kweseko dinogara hapo imwi munoenda hundendo kutewera dokutewera mponesi imwema kandifira kana
Good evening, church. I just have one announcement. Pane Asia Moteke Kavurama window, Toyota area AEE. So Anzi Kunewa part. So please attend to that. Thank you. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo, apo nguva yepasi yaperayo. Kuti vakanaka vese vanounganidzwapo, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Pamusiwo vanomuka vakabva kuna Kristu, vanoona miri huru yakewo. Apo vasarudzwi vanosangana kumushapo, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatiba anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo.
kandifane na Jesu mokura rama kwangu ndizorore kunemwi panjimbo inyerere dibanwe pachainip nerudo wake Jesu gandive nerutendo karaine nimpo nesi dibanwe pachaini nerudo wake Jesu gandive nerutendo karaine nimpo nesi gandive nerutendo karaine nimpo nesi gandive nerutendo garaine nimpo nesi. Dinga sangana de namo Dinga kuhunika Jehovah kate deka Vake uno fudza Dinga pererwane zano haazo pererwi mona mone moru faro diciamo te vera Ishe anoda koda kwashe oh mona mone moro faro diciamo te vera sejo arinyaku sika moridzi wezivo anodandi fambe nae mushokore idi
Monyika ye matambudzo kana morufaro anoda ndivimbe naye ndifanane naye ishe anoda koda kwashe mona mone moro faro dichamutevera ishe anoda kuna kwashe pite. I think yaperera vanhu. Ngatinamatei. Kuna Mwari Baba vari musoro kudenga, ndakutendai masvitsa panguva dzenotiri vanopona, ndakutendai Ishe nemukana wamatipa kuti titaure nemi and tinzwe nezveukuru hwenyu Ishe. Tinouya pachigaro penyu chikoro chida mungatiregerera tese zvitadzo zvedu mutitungamirire Ishe. Tinotenda for this family Togetherness week yamatipa Ishe kuti tiwanikwe tichidzidza Ishe tichibatanidzwa semhuri tichisimbiswa even semhuri Ishe panguva dzino tinokumikidza mutauri wenyu muranda wenyu da mungamushandisa Ishe mutaure muri imi kwatiri Ishe nezvatichadzidza we pray in a special way kuti dai zvingawanikwa muupenyu hwedu zvichitivandudza zvichitisimbisa as families in this evil world that we are living in. We pray that you may strengthen our families and mutitungamirire. We also pray kuti even pane dzimba dziri kupwanyika Ishe muwanikwe muchitutsira iwaini yacho muri imi Ishe and we also pray in a special way kuti muwanikwe tisimbisa in everything that we do kuti tiwanikwe tichiwanikwa mazita edu akanyorwa mubhuku reupenyu. Dai mungatitungamirira zita renyu rigorumbidzwa nokusingaperi. Amen. Get smile. Ingopao eko get smile. Munari padhuze newe ngomsekererawo even uri kuona online ngosekererawo wakagara naye po get smile taura naye iti neighbor family togetherness tinotenda Mwari vakuitire zvakanaka vakukomborerei pane link riri kusheyiwa nevemedia richapinda mawhatsapp groups epachurch ngatitorei link iroro tirise pamastatus tiri poste mamwe groups so that tinoinvita our friends to come vakomborerwe pamwe chete nesu even uri kuona online you can share the link and invite or tag someone kuti auye anzwe maridzo aponeswe. Manero ano tine privilege yekuva napastor Mbira ndovachitaura nesu. I understand kuti pastor havana kuya vega vauya namai sangano raMwari rinoti kudii. Tinotenda Mwari vakuitire zvakanaka hamusi mega mauya namai pastor even ini ndauya namai ndinotendawo Mwari vandiitira zvakanaka. Yes, ndauya namai mukadzi wangu arimo ngowevha toni sangano raMwari riri kuonei sangano raMwari rinoti kudii. Wonderful family life tinotenda ndo kwatakananga ikoko mabhachura nevasati vawana titore muenzaniso wakanaka. Panguva ino pastor Mbira vachasimuka votaura nesu. Inguva yenyu pastor. God bless you.
Banderano ndoda kukwazisa sangano dzvene raMwari nezita raJesu anogara nekusingaperi. Tinoda kutenda Mwari nekusangana kwataita mukati mezuva ranhasi tiri vanopona. Tinoimba kuti mukati mevhiki rino rine maprograms akatanga nezuro, Mwari akatikomborera, Mwari akatiropafadza, ari kutiitira zvakanaka. Tinotarisira kurumwe kuropafadzwa kwakasimba kupfuura kuropafadzwa kwatiri kuita. Mukati memanherano, allow me to say I feel so honored this invitation yekuti tive pamwe chete, titaure tiri pamwe chete. My wish and my prayer ndeyekuti Mwari amirewo neni pandichataura nemi, zvakare Mwari amirewo nemi pamuchange makateerera. Pakupedzisira, we need to walk out of this temple tichitiko zviro kwazvo Mwari ataura nesu. Tiri tezere? Mwari dai anga atikomborera atiitira zvakanaka. Ngatinamate. Shall we pray? Baba wedu wari kumusoro kudenga, toda kukutendai nenguva yamatipa yekunamata nekukumbira kwamuri. We thank you for all the prayers dzauya kwamuri Mwari. Tigamuchirewo sezvatiri, mutibatsire. Tichaverenga kubva mukati mesoko renyu nekudzidza kubva pariri. Tinokumbirawo nezita raJesu kuti mutiropafadze. Ini ndichataura nevana venyu, ndibatsirewo Mwari, mubvume kuve chizembero changu. Mundibatsire tigobatsirekana pakupedzisira ini pamwe chete nevana venyu. Tatenda edu muzita raJesu rinogara nekusingaperi. Amen. Thank you so much. Musoro wenyaya wandakanziko tigobatsirana unonziko keep the fire burning. Keep the fire burning. Ndakaisirwa pachena kuti tingachida kuti tidzidze mukati mezuva ranhasi kuti mhuri dzingagare pamwe chete, baba namai nevana vavo vangagare vachidini, vangagare sei, so that at the end of the day vanhu ava vanoramba vachiti uyu akaona uyu hana inorova. Tiri tesere? Munoziva kuti pane pamwe pekuti muchato munenge maakungogarisana asi muchato wapera strong. Tiri tesere? Muchato wapera chii? Strong. Zvakadaro zvekuti kuchingogarawo henyu, vamwe vanotonyatsotaurirana kuti for the sake of the church tinoenda kuchechi, mhuri dzedu and all that, ngatichingogarai pamwe chete. Tiri tesere? How can we turn such a situation kuti tidzokedzane pamwe chete, so that baba namai vange vachitungamirirwa naMwari, vana vakakurira in that environment whereby parents are hand and glove, they walk together, they are together mukati mezvinhu zvose, emotionally, spiritually. That environment, hakuna environment inokunda iyoyo yekukudza vana vedu. Saka ndo zvatoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi. Now ini ndazo modifier ndakananga nekwandiri kuda kuti tiende nako. Saka soro nyaya unoti to keep the fire burning, fadza mutengi. Kana uchida kuti musazondibvunze kuti mutengi wei. Tiri tesere? Indagumira pakuti fadza chi mutengi. Kana muchida kuti the fire keep on burning. John F. Kennedy was the 35th President of the United States of America. He was assassinated on Friday, 22 November 1963. He is one of the leaders veku America akatungamirira nyika for the shortest time. John F. Kennedy was assassinated at 12:30 p.m. in Dallas, Texas, Mainz Mudili Plaza. Now, the man who killed John F. Kennedy, anonziko Lee Harvey Oswald, this gentleman, Aripanapo, is the one who killed the president.
Now, this is the time that they arrived. This is 1963. Pawakasvika pa-airport, they were welcomed by dignitaries and all that. They drove in a presidential limousine. This is just before he was shot dead. They were in a limousine, pamwechete nemudzimai. Now, allow me to go back to Lee Harvey Oswald. Lee Harvey Oswald, the man who killed the president. Let me just get connected here. Let me just go back to Lee Harvey Oswald. This gentleman, Lee Harvey Oswald, was a former Marine soldier. He was trained and he was a Marine for many years, and he resigned after that. On this particular day, when he shot F. Kennedy in Dealey Plaza, when the shot came, the secret services, the army and prison services, they co-joined together. Some were taking the president away, and some were trying to see kuti iko moto wabva nepapi futi yarira iri papi, and investigations started right away as the president was being rushed to the hospital. In fact, he died upon arrival ku hospital. He was shot in the head, and Lee Harvey Oswald tried to run away. Narratives aripo of this man. Anotiko zuva ronodoka, this man was caught and he was arrested. Akaenda ku Texas ku in a police station yangairiko. When he was arrested, he was protected zvakasimba. Vachida kuedza kunzwisisa kutiko Lee Harvey Oswald chi chazoitika. What is it? Who are you working with? Are you working with the Americans? Are you working with the Russians? Are you working with the Japanese or maybe the Chinese? Chi chiriku, what is it that has happened? A narrative inonziko. To do that, he went through ma processes akasiyana anoitwa nevanhu vachitsvaga nyaya pambavha vachiita basa ravo kana kuti pamunhu aita a crime. They used force. Vakataura kuti iko tikabata munhu kusvika pa level iyi, kana asina information idishuwa anenge asitorina. Ndokubva and narratives dzinoti iko, they called a certain gentleman, anga a retired man, a former secret services officer, ndokubva auya to sit down with this young man to try to understand kuti iko chinyi, what is it that had gotten into you? How did you plan it? Nani zvichifamba sei? Now vanoita zvekufosa vanga vakoniwa. Uyu mudhara uyu akazogara pasi nemwana nemuchinda uyu. Zvinonziko, he went with him for a day. The next day he understood why. The reports dzinenge dzakapiwa dzaive nechekuita how this
men had grown up. Kumhuri kwaakabva and all that. But iye pachezvake anonziko, he verbalized it. Kuti iko, I grew up in a family whereby I was told, nema siblings and my father and my mother, vakanditaurira pachena kuti you are good for nothing. There's nothing that is going to come out of you. In fact, when we want to look for value, mauri, tinotanga tashandisa 0 is the maximum. Then you are less than 0. They repeated this, including the abuse yaitika achikura, baba na mai ndokuzosiyana, ndokuzosara aina mai, and he started to work very, very early in his life. Kutanga kuda kuita fend for himself and fend for the mother. Then he joined the army, and in the army he worked so hard, he was given a lot of prizes in terms of being a sniper. He was a very good sniper in the Marines. Saka, zvinonziko. So what is it that happened? This man, anotiko, when something in my childhood, chakashika pakundiudza kuti I'm not good for anything, and especially the fact that my parents verbalized it, I made a vow. Kutiko, one of these days, I'm going to make an impact and tell the world, including my parents, that I'm not good for nothing. Then what did you do? I decided to kill the president. So this is a plan yakagadzirwa for a long, long time. Now, when he was moving from that prison to the court and all that, this man was also shot. He was shot by a bar owner, a pub owner shot him and he died. Many things, the rest is history, many things are around it, and many reports are there. You can choose to look for them in the internet. You can find it. But where I want to come, ndiye kutiko munu, because of where they are coming from, they can be tailor-made to follow a certain path mukati meupenyu hwavo nekuda kwemakudzirwo avakaita mukati mekurarama. And allow me to say, vana vaMwari, the family is everything. The family is everything. And somebody even said that there are no scars deeper than those caused by those who are related to you by blood. Nothing goes beyond that. Ladies and gentlemen, the family is everything. In fact, a certain study was conducted. Vachedza kutarisa, those who study, crimes and all that, vanoita criminology. Vakaedza kuda kunzwisisa behavior and all that, they discovered kuti 47% of those serial killers, I'm talking about serial killers, like Jack the Ripper. If you Google for him, you'll find him. He killed many people. When they tried to gather those people and try to study them, they discovered kutiko 47% of them come from broken homes. And Robert Ressler, this is an FBI profiler, and they ran a research, criminal personality research project. And later on, Robert Ressler wrote a book in 1992, Whoever Fights Monsters. He said, Pama researches ese avaita, they also established that 40% of the serial killers report to being physically beaten or abused by vaikura. 70%
they witnessed or had been part of sexually stressing events. And 18% of those people, vaiwanikwa variko, they suffered a lot of neglect vari vana vadiki as they were growing up in their lives. Vaingosiwa vakangodaro, there was no one who was there to be with them emotionally when they meet difficult times. Pada kuchikoro with the bullies, no one was there. There was no one to stand with them. They were just neglected. And all that culminated then to kuti iko pakupedzisira muti unowira kwaunenge wakarerekera ukoko. Saka, we can never underestimate the power of the family. Mukati memanherano. The family is the place of pain or the place of joy. We can never underestimate that. So, we are usually mad or broken in the family. And families make us who we are. Never underestimate the power of the family. And I wanted to say, kutiko mukati medzimhuri. Muri ine simba zvakadai pamusoro peupenyu hwedu. Ganditi vana vaMwari. Murika is one of the most delicate entities dzinotoshandiswa either to build or break a nation. You use the family. Now, marriage and the family are therefore inflamed in the consuming fires of the great controversy. And remember that Iko family is a delicate center of influence. So, what am I trying to say? Nirikuti Iko family, it is so much central to what God can do with human beings. And it is also central to what the devil can do with this world and all human beings. They use the family. The first port of call is the family. So I want you to understand, Kutiko, as we study, as we talk about the family, let's understand the family in the context of the great controversy. In the context, Kutiko, muri iri kutorwirwa. Mwari ari kudhonza achiedza kuda kuinfluenzawo, diablos ari kudhonza achida kuedza kuinfluenzawo. Saka kana tine michato yatinayo, kana tine vana vatiri kukudza vatakapiwa naMwari, I don't want you to forget this thing. Kutiko, you are a center of influence. You are a powerful powerhouse. Inogona kushandiswa na diablos kana kushandiswa na Mwari. You are the grass, and the great controversy is raging on. And if the grass is not going to be aligned to God, there will be disaster. So, family ichirwiswa muchiitika zvinhu zvakawanda mukati menyika. You see kutiko muri iri kurwiswa, and these are some of the challenges that the devil is putting us into in order to derail and poison the family. At the end of the day, vanhu vanobuda in such small clusters of the nation, like the family, vanhu vanobuda umomo vanenge vachiita influence for God or influence for the devil. Ukangobikwa chete mumhuri, kuniko wakatonanga kuti uinfluence for God or to influence for the devil. So these are the challenges. The challenge of balancing absent parenting and availing family needs. Me or the money. There's that. Gona kundiwana ndogona uswera pano. Kana then you have me.
kana kuti ndogona kubuda kunotsvaga kunopambara, then you have the money. Some have come to an understanding yekutofunga kuti you cannot have both, me being present and the money being there. Pane vamwe vakutosvika pakufunga zvakadaro. So these are challenges dzinenge dzirimo dzakadaro dzekutiko, when the time that people concentrate kuti vatsvake kuti mhuri ichaendepi, to build a legacy, to build their empire, they find themselves kutiko they are absent. Vana vari kukura vari voga. And the challenge of being forcefully teared away from your family, i.e. in the education sector. I was praying with this other family, achitaura kuti iko no, ini ndatopa dhuze kune shamwari yangu iri kudzidzisa kwakadari kwokutiko they first travel kuenda Kariba, kuseri kweKariba uko vonokwira mabhoti voita 5 hours vachienda kuchikoro kwaarikuda kuenda. So saka ndikati saka what do you do then? When do you come back home? Tongodzoka kumba, temu yaita sei? Temu yatopera. I saw this happening. Patinomboita tinoita anonzi ma schools week of prayers, whereby my pastors anobva mukati mema-districts avo achienda kuzvikoro zvedu zvakasiyana siyana zviri kunzvimbo dzakasiyana siyana. I saw this, a living testimony that people are living vari umwe uko mumwe uko. Pachikoro pane pakazara vanhu vakawanikwa, asi they can't go home, they can't go back home. Nevanhu vakawana vanenge varipo zvakare. Kane katoka community kemunhu ane mhuri yake isipo asi vachigara vari pamwe chete. And the stories that you hear in these schools, some of them dzinotyisa. And the war rages on. Issue of mental health, as we try to deal with real family life issues, is in a difficult economy. Yes, zviri kunziko ndainzwa I think Dr. Mwaja said it, Dr. Chimuka also said it. Achitiko annex parenyatwa kunoendeswa kana waita depression or what zvakunetsa pfungwa, mental disturbance. Mental health is serious zvakanyatso kunaka. Kurunzi kwazara it's full. Ritesere space yekuti kunga admitwa vanhu zviri kutonetsa, and above 80% of the people variko varume. Ritesere above 80%. And hanzi vanongotanga achiita meeting ari ega. Ritesere anenge atori meeting achifamba ari ega achitogadzirisa zvikwereti zvake achihodha kubva kuChina, zvinhu zvake zvichiita achitongofamba achiita meeting. Handiti muri kuona kubva mumeeting umomo, mameeting acho haachaperi, angoramba achitaura continuously until they see kuti iko pane problem, and they are being taken to those places, and those places are full. And kazhinji studies have also revealed kuti iko panoshata stereki economy, ma-issues of mental health in families anoendawo achishatawo zvakare. The issue of teenage pregnancies, crime and drug abuse. I was a pastor in Chitungwiza about a year ago. I'm telling you, this menace, ichi chinonzi zvema-drugs, mutoriro, crystal meth, and that, and those things, zviri kuitwa nevana vachiita mabhesi kwavanogara vachinorara ukoko, haachada kugara pamba, and some of them want to siya mabasa and all that. Kuna vakomana vari kutopfeka matai zvakanyatso kunaka, but every time asati atokwira kumaofisi anenge achitosenza maofisi, but pasi apa pane paina gogo vari kuita kunge vari kutengesa, kana mufana ari kuita kunge ari kutengesa airtime, kunge money changer, kunge chinyi, but vafana ivavo vanenge vakazadza mishonga yechikosoro mumajini aya anenge akarembera aya. Tiritesere saka vanotoyererwa ona kakakakaka ende vanoshandisa chinhu chimwe chete vachiyererwa vese.
vachimwa from the same chinenge chitest tube here kana kuti I don't know chinetori nemeasurement pane paunotosvitsirwa mushonga wechikosoro womwe wotokwira masikati wodzoka futi womborova kamwe manheru asati aenda kumba. Vanhu vakushandisa madrugs and the war rages on. In such a challenging environment, is it possible to keep the fire burning in the home? That's the question. And remember, a stable marriage, even in such chaos, is a sure refuge, a sure anchor for the family. So we owe our children a healthy environment. Kunyangwe zvakaipa, mamiriro zvakaita izvi. Kurudiwa vanhu vanomira, and we provide our children and our spouses an environment for growth. Even in such a difficult environment, the fire needs to be burning. But how? I want to introduce you, Manerano, to the Fadza Mutengi concept. How then can we, in this type of environment, in a hostile environment, yakaita saioi, how then can we have happiness? How can we be able to be with our children, with our spouses, communicate well, and move on mukati meupenyu? Saka, I want to introduce you to a concept yandakatiko Fadza Mutengi. For a while, for this service only, I don't know after the service, I want you to think of your spouse as a customer. Did you say that? As a customer. And vanhu vanotarisa zvema customers kuti anobatwa sei and all that nekutengeswa kwezvinhu, they believe kuti by all means the customer must smile because akatsamwa shop yedu tinoita sei vana vaMwari, who close our business. And what does the Bible say? The Bible says in Parits chapter 9, verse 9, inoti gara nomufaro nomukadzi wako waunoda mazuva ako ose asina maturo aakakupa pasi pezuva, mazuva ako ose asina maturo nokuti ndiwo mugove wako paupenyu uye pakubata kwako kwaunobata pasi pezuva. This was God's intention. Paakapa muchato nemhuri, ainzwisisa kuti iko kana muchato ukabatwa zvakanaka, une simba rekuita bring the best, not the beast out of a person. Saka, Mwari paito pamuchato, chimwe chinhu chaaida ndeyekuti ugare uchifara. Muchato haudi kungoshingirira, kuruma muromo. Aiwa, muchato basa rawo ndo kutofara. Pastor, kurudunuka sechidhoini, uina madhamu wekwako. Muri pamwe chete muchifara. Izvi zvatakuita mazuva ano izvi zvokuti iko vanhu vanongogara vese, they just stay together. Vamwe vanotoita kunge ma-business partners. Ivo vari baba namai. And the children are looking at it. Vanhu vanobva muHarare kuenda kwaMutare uko, they don't even speak to each other. Vanenge vari paWhatsApp, mumwe akatarisa kumwe ari kudrive. Vanongotaura zvine basa chete. Ndozvavanotaura, mapurisa muri kuvaona here? Speed dzenyu idzi chabhadhariswa mari. Munodzokera paWhatsApp yani yake. Kana kuti pahalfway toda kumboenda kutoilet, please. Vanotaura zvine basa chete. Kana zvine basa zvapera, they keep quiet and travel. Imimi, muri kumonyorora chinhu chakasikirwa naMwari kuti vanhu vagare vachifara. But is that possible in a world that we have just described? Now, some principles on customer satisfaction. And I take your spouse as your client. And in this way, take your spouse as your client. Now,
vanotaura nezvemacustomers vanotiko make it your business to do a research on customer needs. Kana usingazivi zvinoda makastoma, unovafosekedza, unovahodhera dovi, ivo vari allergic to nuts, village rese. Saka zvakakosha kana muchida kugara muchifara mukati memusha, kuti uko uzivo manidzi eumwe wako, to understand how they feel happy, how they would want to be treated for them to feel loved. Because everyone on a certain path, events zvanoda kuti zviitike around them for them to be happy. Their love language. When this is done, they feel loved. When you don't know that, then it's a problem. When you don't know that, there will be a problem. Sakakana, if you are going to take, for a moment, if you are going to take your spouse as a client, first and foremost, make it your business to study, research how they are made happy. What is it that they want? What are their needs? Point number 2, listen when a customer speaks. Don't hear them, but listen to them. Did you say it? It's a difference between listening and hearing. Now, I can hear the sound of raindrops. Can you hear them? But we are not listening to them, but we are hearing them. Vanhu vazhinji, they hear their spouse talking. They don't listen. They don't listen to them. They just hear them talking. So when a customer speaks, people apologize. And anoziva kutengesa ma-products. Ningi yenyu ndakazofura ndikaona zvaita kunge zvaka. The first thing is, I'm very sorry. I will replace it. Don't worry. We'll replace it. You are our customer. They listen. Point number 3. Serving is at the core of customer satisfaction. Service is at the core of customer satisfaction. Ndirukurevei, nai mainin, panemazi shops, 2, both of them, they are grocery shops. And in this area, you come into this grocery shop, you want to spend about $500 in that shop on your shopping. Uskosvika mushopu macho, muri kusvikotaurwa kunzi iko pane zvimwe zviri papromotion zvimwewo zvakangodhakwa mukaenda makadai endai munotsvaga mberi ukokoko mongonoona kuti zvakamira sei. Ko maprizes panapa anenge asipo. Ime hatigari takangotarisa kanyaya yemaprize. Please kana musiri kuda kutenga munomuka ingotaurai. Tsvaga ipapapo zvipepa zvacho zvimwe zve zvakatowira mukati zvemaprize. Handiti muri kuona motenderera motsvaga moita sei mozvipushira zitroli renyu, then you go and pay. But there's this other shop just by the corner, same size, nice, and these guys, they greet you and go and take a trolley for you. And vokurambidzai kuti imimi hamubvumidzwe kupusha trolley because makatoremerwa nemari yamuruda kutipa. Tiritesere? Saka you are already burdened. We are going to do section yakat ine zvakati, neche kuku kune zvakati, and I've got these 2 gentlemen who are going to save you 3. These gentlemen are going to run around to take my products, my different zvamune muchida in terms of kgs and prices and all that, and inini ndenchi zvirongedza panapa zvakanisa kunaka and pushing it. So, do you have a list
kana kuti should we work with a list? Handindi zvere? Ona sure uri kupushirwa vari kuenda uchinotora ukati ndoda 10 kg of this, they come, they compare, you compare my prices. Ndeipiri right? This is from Malawi and this is from Mozambique. Iyi rice yemunoi handiti muri kuona. But mazuva ano iri yakanaka Malawi. We have never had problems. The aroma, you like it. I hope you like it. Go and try it. Maybe they assist you to make a decision. Which shop would you go to the next month? Shop number B. Did it say? Shop B. Why do you go to that shop? Because of the service. Yes. When you think of your children, when you think of your spouse, think about, you have to know that when they need you, when you serve people in your family, that's the greatest thing that you can do for them. We don't let me talk about service. Service inorespectwa nevanhu vazhinji nemacustomers mazhinji. One, it must be personalized. It has to be competent. It has to be convenient. You need to be proactive. Some of these things you need to do them yourself. Don't over-delegate issues. Can I have a glass of water, honey? Right, Ryan, we are going to service is at the core of love. Ndapambudzi panenge paneka batikana traffic, but could I have peanut butter, that peanut buttered rice and this stew, that one, that's my favorite. Aiwaka musangotaure zvekubikirwa matononoka kare. Magara matoita sei mimi? Matononoka. Tichangoonawo kuti iko kana zvaita. Otherwise tongodziso zvazviri mufriji. Service, my friends. It is at the core of customer satisfaction. When you serve a person, they are likely to be closer to you. Did it say it? Yes. Namunhu ari kutambudzika. Dumbu remudzimai riri kokoko. Vana vakatotarisa vatokurawo futi zvazvimafomu 1. Unzi nditamidzewo kaningi kabhutsu kangu ako pane manhingirikira apa zaiwa kana iwe ndo exercise yacho. Dzika uchitoro wega. No. You can actually kneel down and help your spouse kupfeka boots. Kana kumusunga kanhingi kaeke hembe dzimwe dzine kanoda kusungwa apa, kasungewo, anofara. Because we are saving them. Zvino vanhu vanofunga kuti iko kana zvichienda zvichidaro mukati meupenyu, there are things that I don't have to do for my family. Yes, here and there. Unogona kubatikana. But mwana wako anoda kutoendawo kugemu rake rebhora. Kana iri swimming gala, anoda kuti unge uripo, uchienda naye, wombera rwoko, usave nemukomana anokuitira zvinhu zvese. Take the kids to the swimming pool. Take the kids for a walk. Take the kids for music lessons. Kungoitirwa zvinhu zvese. No.
Service should be personalized, competent, convenient, and proactive. Zvinotoda kutoitwa newe. Zvakakosha mukati mekurarama. 1 Peter chapter 3 verse 7 ndo inobva yati saizvozvo imi varume, teererai, yakutaura kuna varume, garai nevakadzi venyu nokuziva, muchikudza mukadzi muchiti ndiye mudziyo une simba duku kwamuri, zvaari vadyi venhaka yenyasha youpenyu pamwe chete nemi, kuti minyengetero yenyu irege kudziiswa. Garai, Mwari ari kutiko kana uchigara nemukadzika, funga. Zvonotoda kupota uchiita sevana vaMwari, uchifunga. Kana zvichinzi garai nemukadzi nokuziva, somebody said, behind every frustrated woman is a man who does not have a clue on what they would have done wrong. Anotoshaya kuti angofundu Mwara. Anenge autodza boys vachitotambawo vakutoona game and their favorite game. Madam wangofuma vakangotuta nhasi. I don't even understand. These women, then they laugh it off. But Bible riri kutiko, gara nemukadzi nekuita sei? Nekutoziva. Nekugarawo nemurume uyu, nekutoita sei? Nekutoziva. Ndo zvakakosha mukati meupenyu. Saka ndiri kuti inini, it is possible kuti tive mhuri dzinogara the fire of love burning. It is possible if we are going to be careful about observing or not neglecting what the other person needs and is looking for in that marriage. So the neglect or avoidance or ignorance of basic fundamental needs in marriage has led to untold pain as well as divorce. Vanhu vazhinji vari kurambana. Dambudziko riripo nderekutiko vanhu they avoid or they just neglect to care for each other, not to care for your other half. Nekumutengera ndege. Aiwa, apa tiri kutaura zvinhu zviri very basic, just basic needs. Ndo dzaneglectwa nevazhinji. And you know what? Research inototi iko chaita kuti muri mukomana nemusikana uite kunge uchapinda mufoni uchitaura neumwe wako. Tirite sere? Muchifonerana, mukanosangana mutauni, zvaita kunge mune vanhu tu mutauni macho. Handi ndizvo here? Muchitaurirana tuma sweet nothings, nyaya dzaisapera, and you unozongoona nguva yatofamba muri pamwe chete. Chaita kuti zvidaro, it is because we were taking care of each other's needs. But when you neglect, when you choose to avoid kuti unzwisiso needs eumwe wako, zvinolida kuti iko pashaye moto uri kubvira mukati memuchato. Let me run down on these needs tisati tasvika panguva dzekunamata. I'm looking at my time. Women, point number 1. Women have a basic need. Vane basic need vanamai yekudiwa. Women are created to be loved and adored. This is some wiring that is in them. If you neglect loving them, you send a lot of confusion in their lives. This is a basic need. That if you want the fire, the flames of that fire to be like burning in your home, love your wife. Zvino vazhinji vakawanda kana zvikanzi kuda munhu kwakusungisa.
yamhosva. Iwe ukapomedzerwa mhosva yacho kuti anenge ari kudanana nemukadzi wake, will there be enough evidence to convict you kuti zveshuwa unoda mukadzi wako iwe? Vazhinji vanobuda discharged for lack of evidence. Because kana mapurisa achitsvaga munhu wekusunga, kana akakusunga chavanongobata chimwe chacho ifoni. Handindizvo here? Because pafoni ndo panoitwa madhiresi. Handindizvo here? Wona kuti iko anything kumamessages, kuwhatsapp, Instagram, Facebook, vachivhura, vachisecha, vachiona, is there anything that is linked to this particular crime? Wotozoona kuti vakataurirana musi wakati, vakatengeserana musi wakati, saka there is the evidence. Zvinenge zviri mufoni. Saka tombotsvagawo evidence mufoni dzenyu. Todzikumbira here dziuya apa tidziseche. Tombotarisa 1 week chete. Conversation between you and your wife. Tinoona here evidence ingakusungise kuti zveshuwa vanhu vanodanana. Kuramba zvavo asi vanhu vanoita seya. Tomboti wapomedzerwa kunzi uri kuda mukadzi wako. Will there be enough evidence? Last week ingotarisa. Pakanzi magetsi auya here. Ndo mamessages aripo. Mabikei nhasi. Watomuka here. Zvinhu zvangu zvakawachwa here. Vana vaenda kuchikoro here. School fees iya makazoita follow up here. I mean, nyaya idzi dzinokwanisa kutaurika na anyone. Saka varume vazhinji musaite masuspects. Hunga anoda, hunga asingadi. Aiwa, mukadzi ngaadiwe. Kutodiwa zvemhando yepamusoro zvekuti iye anobvuma kuti pamusha pano ndiri kudiwa. And this includes even telling them that you love them. Because when women get married, vanotanga kuita chirwere chekukanganwa. If you tell them in the morning that I love you so much, by afternoon they would have forgotten. Tell them again. Zvinobatsira. Women also have got a security need. This is emotional and financial. Vane need yesecurity. Unoziva kuti pane vamwe vanhu vekuti iko madhiri avo anongoratidza kuti iko we are not secure pamusha panapa. Maitiro anoita zvinhu financially, they are just but on the edge. When you don't offer emotional security, and to some extent financial security, a woman gets very worried. Emotionally, vamwe not threatened to make a point. When they are not patient enough to navigate, what I mean is 1, 2, 3, vakangoona zvisiri kuwirirana nazvo, they threaten. Use force. Kuti iko nyaya yacho isarebe. When you threaten a woman emotionally, you are knocking them down. Point number 3, a woman needs when we discuss important matters in the home, my opinion counts. Ndinotomboteererwawo zvakakosha izvozvo. Zvino pane vamwe vanhu vanojoinera nyaya dzisina kana basa. Zvichinzi vachitodeerera wena pachitaurwa kunzi havakadzi avo vafunge, iwo toti shuwa. Usadeerere nyaya dzisina basa. Regera mapenzi aita sei? Ataure ega. If you are going to treat your wife in an archaic manner, yekutiko women don't have anything to contribute to things that are happening,
You are going to find yourself alone some of these days. Ndezvakudhara zviya. The world has evolved. Women feel good when they see that I have some contributions dzandinadzo mukati meino mhuri, ende munhu wandakaroora naye anoita instill a mind mukati mepfungwa dzevana vangu kuti vandirespecte, achindiratidza with a front yekuti this woman is intelligent, is capable of contributing zvine musoro pamusha pano. If you paint that picture, you might get to the heart of that woman. They also respect a man who is affectionate and ane some intimacy. She needs to be number one. Number one. A woman respects a situation and environment whereby she's the queen. Women don't want to compete with anyone or anything. Even with your laptop. They don't want that competition. They don't want to compete with your phone. Pana vanhu vasingabve pafoni. Anenge aine magrupu 67 aakajoina. Magrupu revanhu wawairara nawo mudhomu grade 6 pachindunduma hai. Kupuraimari kwacho kuya. Wakavatsvaga paFacebook, makaita group. Kozoti remadhikoni, rekuimba, remafamily week of prayer. Vakangosiya foni chete kusiya pasi inobvunda zviri, foni inotambura. Yasiwa kwe 2 minutes unoiona ukaibata inenge yakati 767 messages. Ziruda kuverengwa newe. Mamwe magrupu pakatanga gore rino iri, one of the resolutions was to exit. Mamwe magrupu basa kungodya space in your phone, and they siya magrupu anonza mari kumba. Magrupu anotengesa products, ndiana ane chakati chiri kuwanikwa papi and all that, muchikombe ya prizes ndo unosiya iwayo. Ate group rakangonzi the boys. Unoshaye kuti boys vekupi. Ukazoona kuti vakazoitei gore richipera. Hapana. Leave those groups. And leave the rest of the time to your wife and your children. Women respect a man who is committed. A man who is committed, who is there. Kamwana kako kana kachita kari pa school play ye kupera kwegore kunyangwe kachingokomenda ka 1, be there. Wakagara wombera kuti kakomenda ka 1 chete kogara pasi. Family commitment. Haikona kuita mwana wokunziko uri kugweru iya wina prize kunyazura mission. Uri kupi waenda kumuzarabani kunohodha meno zvaenda kunohodha ukoko. Uri ku Forbes border post mwana ari kuina prize ku Anderson achipembererwa nemasabhuku iwe uri mupenyu. Let's be committed as men. Our children are going to learn something out of this. And a man who is faithful and who is honest. Munhu ari honest. Munhu asina tunyaya twakawanda tunotaurwa panyaya 1. Panyaya 1 ngapataurwe nyaya chi 1. And faithful. Faithful to that woman. Faithful to those children. If you are going to be aware of these needs, then the fire will burn. I thought the women were going to say amen. Faithful to this woman. And if you want to see chinhu chinodhiritsa muchato, chinoisa disrespect inotyisa kupedzisira, ndichekunzwi kwakunzi une girlfriend. Mukore uno.
kubatirwa mameseji ane zvimapikicha zvayeyo nayeyo, mukadzi ofona, tori wangu, ndiwangu iye, ndiwangu, achitotiretenwa. Zikanwa kunzi anemba kuna karikre, ane imwe muborodheo nechekumusoro kuya, akatenga imwe stand mubhuruku, idyara mastands nemapropati, kwete magirlfriends. Ndezvakudhara zviya. Yes. A real man is not real by being in love with a multitude of women. No. A real man is a real man by loving one woman in a multitude of ways. Ndo zvamufashoni wafana. Tirite se? Yes. And ukada mwana wavanhu, ukamurespecta when she is number one, kunyange ma-medical bills ake on her anodzikira, anoita shoot down. Nesipo dzerunako dzinoita shoma. Wako nestress anotoda masolts ekuIjipiti, ombogesa nawo nechinyi kuti ganda racho rizoratidza kuti ndire munhu. But ukada mukadzi uri kusevha mari, Nivea chaiyo inoita basa racho rese. Then all the souls dzeku South Africa, dzimwe dzinobva Egypt kuti iko ganda ritombo zvine zvichirwisana nestress. Unoziva mukadzi ari stress, there is nothing stressful sekugara nemukadzi ari depressed. It's expensive, it's a waste of time, zvine stress mukati. So, what about women? What are these men looking for the fire to burn? Varume vanoda kurespectwa. Izvi munozviziva ndiringodzokorora. They just want to be respected. They want to feel needed. You cannot be all around, telling how much you don't need that man and expect that man to love you and respect you. No. Pano manu voto nyaso taura pachena kutiko aiwaka panapa panototi ini. Baba wa confusion yavainawo nyangwe zvinhu zvikanaka muZimbabwe chaipo chaipo hapana chinobuda. Disrespect. Nyangwe muchechi chaimo zvinonzi madii kuregera vana nhinge vataure baba makuconfuse vanhu baba Brandon. Baba Brandon makuconfuse chi vanhu. Ayo baba Brandon hamuzvizive here. Vari kuda kuti mukotani makanyora aiwa mainini ndo zvacho zviri kuita kuti musha wenyu usafaye izvozvo. Because of disrespect. If you respect a man, he can do anything for you. Murume ane capacity yekunokutengera musoro yechitima akachipaka pambapa, anogadzira njanje yacho akachipaka. Serious, I'm telling you. If you know how to treat a man, especially an African man, he can do anything for you. Panovhurwa nhandare yendege dzimba dzese akadzitenga kunzibvisai ndoda kupaka ndege dzemudzimai wangu. They have that capacity if you know how to respect them. A man ane need iri maari of recreational companionship. Kana chiti recreational companionship, vanostada vanotiko, it's easy to connect to a man when he is relaxed, when he is panguva yekuita something recreational. It's easy to connect to them. Now, varume vane zvavanofarira
zvaunoda kuita zvimwe zvacho hazvinei nekutadzira Mwari. Tiri tesere? If you can be with him in those things that he loves to do, be it fishing, kana kuti they want to go and race, kwazvinoitirwa chaiko kwete murodhi handiti muri kuona. If they want to go for fishing, if they want to go for soccer, if you can afford some time yekungove nayo at that time, you connect better to that man. Zvino mundambudziko renyu mainini munototyora zvirauro zvacho. Ikuraura chiko, vanoraura chiko ava. Neweduwe. Musatitire mafana asina basa. Ndinongozviona zvakaiswa pese zvirauro zvacho. Havagodi kurongedza futi. No. Support that man. Kana achifarira Chelsea kunyange ichibaiwa, iwe totengawo kajezi. Totengo rakanzi mhofu, rimwe rakanzi chii. Then you go together, we watch a game, muri pamwe chete, you connect better to that man. It's a need, itori muvarume. They want to be admired and they want to be appreciated. If you admire and appreciate a man, you can cause him to do anything. Kwete kungoshora. Tiri tesere. Munokona kuti iko mharidzo yangu iyi, maitanya wakatomuka mukadzi wangu, kunyange iwe wakubhowekana but iye akatosvinura. Tiri tesere? Because she wants to send this message that let's pray, let's varume vane need, terera vana mai, of being appreciated and admired. Zvino vamwe vanotori nechirwere vakadzi, vanotoadmire vamwe varume. Munoziva kuti kana uine mota iri humble so. Pane pamwe amenoti zvinongoita sei, pamunosvikomira parobhoti paya kuti tsvi, handii ndizvo here, yako iri humble, handiti muri kuona na. Ameno rimwe zimutumba reRange Rover rinongosvikoti ndi pamuri chaipo. And marobhots anenge achangoita red. Saka mudzimai anongoti vamwe varume vari kuziva zvekuita nemari. Atopedza newe. Tiri tesere? Anenge atopedza newe. Saka they also need domestic support. It's a need. Point number 4, I'm left with 2 points. Domestic need. Men have got a need. One need, it's basic. It's in them. That's how they are wired. One need domestic support. Domestic support. When a man goes out to hunt, he wants to come back to a clean, orderly home. Clean, orderly home. Nozati pane dzimwe dzimba dzekuti iko kunoita kunge kuteki. But pasina kana earthquake yamboitika baba. Hapana kana matremors aitika, but mumba munazoona kuti mumba munotengwa zvinhu zvemhando yepamusoro, munotengwa zvinhu furniture, mukwa ndio inenge iripo, but yashaya anopolisha kana kuti anoadminister kuti zvipolishike zvirongedzeke. When you are that disorganized, you are not the best. Panyaya vanhu vanoita connect very well to a man. Domestic support, they want to come back to a clean, fresh home. Zvekuti iko waita iwe, kana kuti unowasikana 3, kana kuti 4, hazvina mhosva. But it is your responsibility. Ikambani yako iyoyo. Iwe ndiwe CEO. Saka usazoshore vanhu ba. Chakakosha ndiye kuti wadelegate ani kuti aende papi, kuti iko meals ave panguva chaiyo ende ago save go ari fresh achidziya. Mai varipo.
And some of these things, it's good, but it is sometimes it is best for that girl to just chop things. And you mix the stuff yourself. Samaiwe mushasha. Kwaisaka ukuzungu neusokotombwi wogadzira chikafu. Chonakaozvo. Chekupedzisira, which is a basic need to a man, is an attractive spouse. It's a basic need. Varume vanotoda ndoti kudiko. Murume anofanira kutosvika pakuti iko ndine simbi yamaona. Tiritesere? Simbi yangu. Saka hapana vanhu vari kungokoka hembe pamwiri pavo, havapfeke, vanokoka. Koka hembe, zvichingokoka macolors. Meno zvichingosanganiswa, zvichisangana. Aiwa musadaro, vana mai. Vamwe vacho katozovaona, and vamwe, they've got a certain mentality yekufunga kuti iko pamba hapana dhiri. Unotozoona kuchena kuri nani vakuda kutobva pamba pacho. Tiritesere? And the COVID can testify to that. Nguva yeCovid wanyasoona munhu wako. Tiritesere? Basa parangotanga ndopakutoona kuti nei madhamu wangu teerera vana vaMwari. The family is the place inofanirwa kuitwa respected more than any other places. Vanhu vari kuda kukuona in your best havasi mawindi. Vari kuda kukuona in your best are your children and your husband. They want to see you in your best. Now, the best is now thrown to the world. The worst is left for the family. Let me tell you before I pray. Kutiko munoziva kutiko, the people, vanhu vari fresh, they are fresh, wear nice perfumes and all that. Makeup inenge iri very fresh, mafuta achiri very fresh. They don't do that to stay at home. Vanozviita kuti vabude. When they come back home, they will be tired. They've been sweating the whole day. They bring that thing home. Ndaisifunga kuti vanhu havachagoni kutaura vakungoziva rafu chete, but ndakazoona munhu ari kubasa achitaura nabhosi wake. Ndopaona kuti mai, inga mai vatori very courteous. Ndaifunga kuti varume havasina rudo, ndopandakatoona kutoti iko pakazoya mainini munin'ina womudzimai, ndopandakaona kuti inga murume ane rudo uyu. Mainini vachitreatwa zvemhando yepamusoro. Saka ndiri kutiko, the worst is kept for the family. The worst communication. And ukaona mai vakafonerwa, murume chaiye akafonerwa nabosi wake musi weSunday. Hello boss, zviri sei? Okay. Ari sei marunnings? Okay chef. No, it's okay. Ndoita sei boss kuti mufare, I'm here for you, man. Okay, all right. Oh, no. Don't worry, it's a Sunday. I know that, but this project is so important. I know your eye, your thumb is on this project. So what time can I'll be there, quarter to. I'll be there. All right, boss. Phone yanzinga. But mukadzi wake akafona munhu wacho iye ari kutaura izvozvo. Azati dzimafoni ikarira. Ngiri. Unozaka mukaderi wakatoitwa foni. Zviya zvokuti taura iwe. Handisingaexpecte foni kubva kwauri. Handisi kufarira zvokutaura nani. Iti gaga ndiri kuda kuita sei nini. The worst is reserved for the family. Mukati mezuva ranhasi vana vaMwari, I wanted to say, go
Go home and do likewise, and the fire will burn. Moto unobvira pamusha penyu. Mwari akukomborerei, Mwari akuitire zvakanaka, arambe achikutungamirirai. Vangani vanotiko Mwari ndibatsireiwo. These basic needs, give me the energy and the power to rekindle the fire in my home. Ende mukadanana, mukarespectana, vana venyu chaivo, you don't know what you are doing to those kids. They will have confidence, man. Kunyangwe ku college, they walk tall. Vachiziva kuti tiri kubva kumba kune vanhu who have promised to love each other, and they are loving each other. And that on its own, to a child, it is a big pillar for them to rest upon. Nyaya kutukana, yekusataura, yekungorafurana, nekuita, you are destabilizing the balancing yevana chaivo. They want to have confidence because they don't know what is going to happen to their mother. They don't know why their father is that disrespected. They don't know. And it is a source of stress. Somehow rekindle the fire in my home. Now, your prayer request yako, I want you to stand, and my wife will pray for you. My wife, my Tanya, tinokumbira kuti muye tiro munamato. Tinotenda kuti we stand if it is your prayer. If it is your prayer, Lord, rekindle the fire. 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 I can see kuti pane vamwe vatoya vaine madzimai avo, vauya vaine vana vavo. As we are going to pray, can we hold their hands? They need that. Hold the hand of your husband, of your son. Kana usina kuya ne husband yako, kana mwana wako. Hold the hand of your spouse in spirit. And in this way, we don't want to see my grade 7s akabatana maoko. Please, we don't mean you. All right, shall we pray? Gatsana Matei, kuna baba wedu ari kumusoro kudenga na muponesi Jesu, nemweya mutsvene unogara pakati pedu. Tinoda kutenda Ishe nenguva ino yamatipa. Apo matendera kuti tiuye mukati mezuva ranhasi tichiteerera zvakare zvimwe zvoukuru hwenyu. Chinangwa chenyu ndechekuti mhuri dzedu dzigove dzakamutsiridzwa. Tinoda kutendai Mwari nekuti pakusika kwenyu, it was your initiative yokuti tigare tichifara. Asi wakaipa anouya nenzira dzakasiyana-siyana achitiparadzanisa nemhuri dzamakatipa. Want to pray in a special way at this moment kuti Jehovah dai mungawo munoita rekindle the fire mukati medzimba dzedu. Tichitarisa nemaziso edu zvinogona kunge tichiona kunge kwatave hazvichaiti, but kana tiinemi Jehovah muchifamba nesu tinogona kumutsiridza mhuri dzedu. Pane maneeds ataurwa pano for the husbands and for the wives, even for vana. Munamato wedu Mwari kuti mutipe mukana wekuita sit down, tite review zvinhu zvazvakaita mukati medzimba dzedu, tigogadzirisa patinowanikwa tiri kuleka, so that mhuri dzedu dzinoumbwa patsva. Tinokutendai Mwari neshoko ramatipa. Mwenyu mutsvene ngaurambe uinesu. Chinangwa chedu nechishuwo chedu ndechekuti pakuuya kwenyu tiponeswe isu nevana vedu nevarume vamakatipa pamwe chete nemadzimai amakavapa. Komborai mhuri dzese dziri pano mugotitirawo zvakanaka. Musangano uno paunoramba uchienderera mberi, nyasha dzenyu nemudzimu wenyu unoerera ngazvirambe zviinesu kubva zvino nekusingaperi tokunamatai. Amen. Thank you. May God bless you. Tinotenda sangano raMwari rinoti kudii. Thank you, Pastor. Tinoda kutenda
nekutivira kwedu. I know we've been blessed. Ngatirangarire kuti program yedu kutanga na 6 p.m. manheru. Tinenge tine powerful music yatiendishwana before maridzo dzedu. Nasi tablesswa namukoma Penio Tambama. Saka ramwari rinoti kudini kuimbirwa. Tinotenda. God bless you my brother. Tine zvidaidziro zviviri tisataenda. Chekutanga ndechekuti amo yese munokumbirwa kuti musare. Vakuru vanoda kukuonai. Then kana paine aripo asina transport, achida kubatsirika pa transport pakufamba, tinokumbirwa kuti tigosara. Ame togona kusangana panze apa door apo, tomira ipapo pane vachati assista tigone kufamba zvakanaka. Kuri kunaya tisafamba tichinaiwa, transport iripo. Mwari vatitire zvakanaka, vatikomborere. Audience yedu iri kuona online. God bless you. Mwari vakuchengetei. Tisangane mangwana. Ramba uchitega a friend, like our page. God bless you. Tuwe usiku wakanaka. Katimbisire tichiparadzana. Our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, at peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Their trouble anywhere. We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so fair? It's to the Lord in prayer. Oh, we weak and heavy laden, God, but with a Lord of care. Precious Savior, still our refuge. It to the Lord in prayer. To thy friends despise, forsake thee. Take it to the Lord in prayer. In his arms he'll take and shield. Will find a solace there.